Garwe achipindura sekongozikanwa nekuti Garwe achitaura muno ane zvimwe zvinhu zvaakapa uimhosva. Ane zvimwe zvanoti akatenderana nani nemukuwasha wake pavakanowiga uko kuuzumba uko kuuzumba zvi anoti pane mazwi akataurwa neuyu anotopindirana naGarwe zvekuti zvaitaura Garwe zvinenge zvichitohwidiniswa neupi neuyu. Saka kana andinge akuda isu tiyazanzwa zvinenge zvataurwa naGarwe asazoti makandidzvinyira nekuti ndiye anenge aramba kupinda kudai. Nyaya dzevanhu vakafa hadzisi nyaya dzekungodzitorera padenga, dzinopedza vanhu izvodzo. Kupedzisira maakusangana nedzingozi. Inini ndezvinge ndakaparira vanhu ngozi dzacho, ndinamwe ndakaparira vanhu, asi kuti vanhu ndikakupai kuti uyu abvuma mhosva dzake here, uyu abvuma mhosva dzake here, yes izvo ndozvibvuma, asi vanhu kana varambirana padzimhosva ipapo pane pakutoti pakafika kudaro fambai munonzwa kumweya edza moenda pan'anga, asi vanhu vakangwara hamuende panhu pamwe chete, muri kuenda panhu patatu kuti pamwe chete ndoporasika, asi mimwe mweya miri yowirirana. Izvozvo makataura ino macho kwamakazotaura pacho pane nhau dzemari mazhi. Iyo zvako kuti ndikuti endai kureka chikonzero chokuti ndikakuti muno mune vanhu vanokuziva ine upenyu munhu anonyepera kuti ndasvimba mweya mototi mukutaura nemweya mukutaura yaruzoti kwachingara kune munhu vanobva vataurai moripiswa zvisizvo mangwana kana kuti iwo uripiswa zvisizvo mangwana. Saka nchiti mutaramuke kuenda kure kwamusingazikanwe kwamusingazivi kuti ndinaainetsa ipapo imari izvozvo handisi kuzviramba inini handisi kukumanikidza ndichiendai kureko, asi kwengo kuri kungoedza kukuonesai kuti vanhu vemuno vanokuzivai, vanobva kuzoti kwakaitika chakati chakati nyaya dzaudha vanenge vachidziziva, saka vanokurondedzerai zvaanofunga nepfungwa dzake 1 2 ivava vanenge vaina nakowa vanhu vati dai mawadai imo munenge muine hama dzenyu dzinoti dai madai, so mukaenda mudhuze mune hama neshamwari vanozivana zvinhu zvenyu azvibudemo. Mukaenda kwaseke kwamusingazivanwa ukanzwa wakutaura kuti uyu akazodai nemunokazika kuti akazwana munhu kwaseke maenda Mount Darwin akazvinzwana neizvozvo munobva maitoona kuti zvekutaurwa panapa ichokwadi, asi mukana muri munharaunda ine yamushanenga ine nekunogara iwawo pamhera munamukwe nevanenge nevazvute izvute imomo manje munotinetsei, asi kana mada kufamba imi zvakaita kana mada kuti muda kufamba mamunofungidza kuti mudhuze mungwaninga kuti endai mukarakati kwete zvute akabatana neni. Saka takabatana zvunde mushaninga takabatana Garwe ihama yangu inini, ndine zvandinoona pahama yangu Garwe iyeyo ane hama dzake dziri mudhuze imo wane zvavanoona kana kumutaura dai madai. Saka ndikati mukataramuka kuenda kureka unosangana nevanhu vasingatokuzivei kana chiso chenyu kana kuti chii, zvamune mataurwa munobva maona kuti ichokwadi, ende hamufanirwa kungokabira seramba zvataurwa zvimwe nguva muchipikisa kuti apa handipo apa ndipapo pane paripo kuti mugoona kuti munhu ari kutaura chokwadi. So kupikisa kwandoreva maenda pamweya handisi kuti munongonopikisa, asi mukabva ipapo munoenda pamwe kuti mubate shuwa kuti zvataurwa kuti zvizvi zvikupindirana here, zvaramba munoenda pamwe. Kana murwere chainga ndinotanga munhu ndatanga naye kukiriniki, kubva naye kukiriniki tinozoenda naye kwamurehwa kuchipatara, wozopedzisira vanzi kuchipatara kwete ngatoenda kuparira nyatwa muzvipatara tiendesa nezvipatara zvikuru zvakafanana neizvozvo munofamba panhu pairi patatu, nyange iri area imwe chete kwamukarakati maenda ikokanamukaona kuti nzvimbo yatingati kana tiitaura murehwa inei nzvimbo yatingati iri padhuze nesu ndeipi, tingatarisa tine uzumba maramba Fungwe kana kuti Mutoko ndovanhu vari padhuze nesu, munotsvaga mudhuze mamunoenda imomo munonzwa. Saka dai nguva uya ndatokupai judgment kuti modai. Saka mutemo zvaunoita unenge uchiti zvandinobvumirwa ine mutemo, munhu rikamushedza ake kutanga akasauya akazoshedzwa rwechipiri akasauya otherwise togona kupa judgment yekuti itai so.
amen munokwanisa sei amen sekhaya atichaziva ini kuti senyaya yekuti pane vanhu visipo kuti sinzi anga ari munhu anenge ada kuedza kufuna kuti atichaziva kuti anga achida kuti kudii kuitira kuti ava vajekerwe hatina here mabatiro atingavaite panhamba kana paine ane time ngoti zongojekera munhu wese kuti vari kuti kudii nekusara kwavaita uye zvinofanira kufamba sei uye zviri necessary here sinzi havafamba kaviri vanhu vari kubva kure kuti zviite kuti kana zviite kuti nekuti dare rinofanira kungoperera muno zviite kuti nyangwe havo avo vakasazowanika vanogona kuzopiwa zvine zvabuda mudare sinzi avo wekure uyu ndiyo tombochisungirirwa uyu ari kuita kunge ndiye kii wacho but isusu andimuri kuona changamira inini nhasi ndatofuma kubva kuinyanga mazwa kuti ndisvike kuno ndafuma kubva kunyanga ende ndakatorana ndichiita sei ndichifamba nebhazi kuti ndisvike kuno but kutaura kuti nyaya ndandiri kuiziva andina ndiri kuiziva ndikatopanana madetsi munomu kuti varume todai kuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka saka ipopo apapa ndipo kutaenda kuzobvunza manje kuti apa makosti aya anozobhadharwa here aya kana kuti haachazobhadharwa ipa because apa kapa mukafunga kuti kwati kubva kuti chipedza chidzokera izvo zvinonga uchida kushandisa mari $25 kuenda nekuita sei nekudzoka uye kwandakaita futi $25 handiti kuenda nekuita sei nekudzokera izvozvi haufambika usina umboti regai ndimboite sei ndidyewo handiti unongoda ukazvidini kembwesa saka apa ndiri kuona kuti varume ava isusu nhasi changamira ndiri kunyepera ndandauya ndine final decision yekuti murume uyu munongomubvunza chete kuti hauna kuisa chitunha here pai pamakumbo chete ndizvo ndandiri kuda abva anyatse kuramba hongo handizviti sei handizvisiwa makabvunza asi nhasi manje semaurire taita isusu handiti tati nezvatatoda kutaura kuti mi muripo tosainirana pai pasi sachangamire kuti uyo obatawo ichi utobata ichi handiti tongoonesana kuti kana usina iwe takukusiyako uendako ufambako uchindopembera uchiendako kupi kumba kwako handiti because isusu hatisi kuda kumushishidzira vanhu hatitongi nyaya kana tichishishidzira vanhu kana tichipinda mune zvimwe zvinhu tichishishidzira munhu handitika but tinoda kuita kuti kana tazogara ngati kana tikatukana toda kuzosiyana penyu pemangwani handiti but avo wakatadza kuziva kuti tinoda kuzosiyana penyu pemangwani kana futi uchiramba nyaya yako zvakanakisa zvese vamutaura asi ndikuti nini kana munhu asina kuuya kana yozvitati ngaitwe follow-up kuzongoita follow-up asi nekufungidzira kuti tagona rongwanyora namba dzepasi idzi dzaramba asongogara wakazonyora pamwe unoziva kana iwe unogona kuti unozozvifonera kanga ndichikufona nditoadza kubata unenge uchifamba unenge pauriwe pane pasina nguva ndofona inini paunenge uri papane pasina network kana ino vazhinji vanoda achida kuti tibatsirane tete kuti pane pamwe imwe situation yekuti pasituation iyo ndizvo zvinhu zvinenge zviripo zvekutoti hana hatoripo asi mimi kana muchitendera kuti zviite sekuti zvinotaurika iye asipo but mamune mhinduro dzamakuda kuti munhu kubva kwaari direct saka ndiri kuona sekuti tiri kuratidza kuti shungu dzakazichida kudai tataura nhasi asi shungu dzedu hadzisi kusvika patiri kuda nechikonzero chekuti pane asipo saka ndachida kuti tingoenda pazvinhu zviviri zveway forward kuti tisunungurane kuti pfungwa dzenyu wemie kana zvadai pane zvataurwa namapo pane here chapinda mumusoro chekuti chingateedzerwe inini hangu zvataurwa namambo ndazvinzwa asi nyaya yedu yakanga yasarira pane uyu iyeyo wacho mambomubvunzawo iri hana kumubvunza waindisina kumubvunza chimwe chitekezi chimwe chisipo inaikunza kuti vakasangana tichitaura kuziitezvo zvinotinakira kuti vanhu vachitonga vanhu utonge hwani kamunoda kutonga vari vaifu apa tangokupinzai muno ndazvinzwa kuti mauya muripo panzao
ndikati mukangodzokera ndisina kutaura nemi ndinenge ndaignora nyaya yenyu, saka ndati pindai muno ndichita kuti munzwe kuti munhu asina kuyatodii kubatsirana pamwe chete tokunga matauro angu arikutaura zvakanaka kuti muda kuti tiendese mberi here, asi kana yaenda mberi ikoko vanoda kuona kuti vhijeni yakabuda ikoko yakanzi kudii, mutongo wakabuda ikoko wakanzi kudii, vanenge vakuda kuzvinzwa. Muchiona kune vamwe vanhu vanoenda kumberi kusonzi kwapa pakanzi kudii, munzende munopuwa judgment, munonodzoka futi ikoko maunzende munopuwa judgment. So zvinoda kuti judgment inyorwe vanhu mese muripo, aita nharo timunzwe kuti nharo dzake dziri pai. Isusu hatisi kuita hedu nharo. Ende futi hatisi kuti isusu takutransfer nyaya kubvisa pano. Kana idini ipapo ndagara ndakatopaona kuti azviite kuti nyaya ibve pano pasina chatanyatsa kubuda nacho pano. Tofanira kubuda nechinhu chedu chiwani. Kana wati iwo havana kuzviita kana wati ine ndine kwandinokwidzawo nekuti kunoko kwaikambotaurwa nyaya iyi. Ikoko kwakati nini ndakaisa pamakumbo nekuti dini ndaichema. Zvakapindura. Ikoko. Saka ndinogona futi iwawo kuwataurira kuti nyaya yandiwo mamiriro yaita sei yaita. Okay. Atiri panyaya pari nhasi. Ayo pari nhasi. Totenderana here kuti topanana mukana wedare riri kuteera. Nekuti zvanhasi kutaura chokwadi hapana kaimwe nzira yatingaite nayo dare iri. Izvona izvo makutozwa kwenyanga. Nekuti kuti nyaya itaurwa sipo hazvisi kuitika. Pane zviri kuitika. Isusu taizwa nyaya, but kuti tingafudze mombe nemazita idzo dzisiripo hazvidini hazviiti. Tingoda kufudza nemazita dziri paground. Ende imimiwo hamusi mimakonzeresa kuti wasaite sei wasauye kudaro. Saka isusu takumirirawo kuzwawo kwamuri kuti mimi ndimuchataura here namuchatitaurirawo nawo kuti tozonzwa kuti wari kuti wacharonga sese kana kuti mucharonga nawo kuti wanouya here kupi kudare. Isusu takumirira kana kuti dare rinodini rinotera, asi isusu tisati taenda kumberi, but kana dare redu razonzi raita isu tine makosti atinofanira kuti waite senyi warifanda. Panyaya yemakosti zviri pamutemo kana mukaenda kuna Major Street, asi munhu haagone kurifanda back makosti iwani usina kuona kuti akonwa ndiani. Pamwe imimi muri kuti da kurifandwa mobva makonwa anokurifanda isei zvinoda kuonekwa akonwa. Unge wakatifambisa tichidai uchitoziva hako. No problem changamire. Zvamuri kutaura mukutaura nenzira kwayo. But imimi kwega munokuona kuti kuri kugwa tsvimbo nedowa handiti maavanhu vakuru handiti munonyatsa kuona kuti kuri kugwa mhosva ndekwakati handiti. Isusu nyaya yatinayo munomuka inyaya yekuti wakaisa here chituna pamakumbo pamaya handiti. Makanyatsa kutaura mushe mukati kana iri poison anonzi akapa burial order kuti munhu aigwe ndiani handiti. Ndiwo waridzi wemunhu wanoziva zvakadini zvakaitika. Dai ngeri poison wakabvumire kuti munhu aite sei awigwe handiti. Ndakazvitaura muno ndikati munhu apo kunhu rwakaitwa postmortem. Saka isusu hatisikuda zvakawanda. Messenger torai macontacts kunyanga nekuti mimi ndinochaita kuti garwe azive kuti dare riri kumusi wa1 mobva maita macontacts garwe pachakonfema imimi ngaakukonfeme zvinhu zvekuti vasawaste mari yekubva kunyanga vachiuya padare vachisikomushaya. Muonese kuti zvaari kuita izvozvo nedare hazvinyatsopindani nekuti vana kubva kure. Then wahama paanza kune ava vari kufamba kuti vafambire nyaya yekusangana nagarwe. Ipapo ndine panhu pairi penembeni yataura uyu nagarwe nditezvara nenguwasha kunyange pakafiwa hapo kudaro ukamaona kupera zvisina kupera ndaifungidza kuti kana iye tichibata garwe iye ngatibatsirwe kuti dzinongwani bata tsano wake tikada kaugarira itsano handizoti achitaura nerurimi rwake rwakadi
rwakareruka rwakanaka opindurwa onzwa kuti ari kurafurwa here ari kutukwa here kana pamwe yendi anzototipa mhinduro yakanaka kuti wedu nguva iri kufunge musiwe ataiwadaro wedu nguva iri pakati tozonzwa sese ngatibatsirane kuti garwe timubate isu kuno tichiita yakunzwa kuti amaino zvino zvakanaka here kana kuti zvakaipa kuti nditi mukuwacha agotsvaga wachezvanaka ndakazopowa rimwe dhete zvakanzi musi wa1 saka vana sekuru vari kuramba vachingouya vachidzokera vachiuya vachidzokera ameno tsana kuti poitwa sei asingavaratidze kuvapa mhuka satezvara asingowatiwo ichikumbirisa kuti musi wa1 watapuwa zano tisangane wonzwa kuti anopindura achiti kudii mhinduro dzaanopindura manje kana uyo akazongoskotaura mudare muno asingataura achibhendesa achitaura chokwadi pamwe anorafurwa ngati uenda kauya kufuti kupi ikoko handiti nyaya yamakaita yakatopera kwandiri zvakapera tochiziva manje kuti uyo aramba kuno kuti chaita kuti messenger kuti aite seamubate kutaura naye kuti zvinhu zvedu zvakamira songesei ndomafungidzira kwandikuita kana pano uchiona musina chekutaura mangoti silent court aiwa Tsangamire ndinoti muri korrektipo papa nyaya yenyu iri right haina kushata was data kuti kana ari kukudhererai handiti munhu ari mukati menzvimbo yenyu taizotiwo kuzokupayo kuti wakukumbire kuti tatikumbira kuti timbotaurawo hedu tega naye sekuti tese tiri vanhu vanodya sadza hakuna munhu asingaishi sadza mombotipawo mukana tobvura tomboonana face to face tombodhira tega toona kuti zvinoenda mberi ngezvipi ngozi tinonga tiri kuona kuti apa kuti isusu titi uya padhuze uya pakati pamwe vasuda kupindawo mucharambo mwana wedu handiti mukuona saka zvisina kuzikanwa baizvo kana isi tatongerana tangosvikirwa awamuzviziva tisingazivi tokubira nimupana pamusoro ngavatipi pamusoro ndoda kupindura mukomana ini ndachangamira tiri vanhu vemutemo tiri vanhu vemutemo mira tiri vanhu vemutemo icho chinhu ichochi ichi tiri kutoziva kuti ukaona chinhu chodzudzungurwa chouya ka pane zviri kuitika zvinenge zvichidiwa zvinewe kana iwe uchida kuti iwewe unotyora hako mutemo handiti kana aiwa urambidzwe unotyora zviri kwauri aiwa musanetsekane neuyu nesekuona kwangu musi watinge tiuya munomo avo vanda vashezha vari muno zvekare uye akangoskodongora kuti vari muno ane kodzero yekubuda kubuda zvakasi zvinonzi ndoti nyaya yako yakatonga usipo isiri mhosva yangu isiri mhosva yani iwe ndiwakaramba kutonga itopedza rakadaro kuti anenge aramba kupinda muno ini ndikutonga panapa bheje kandaro ndire hurumende uye munhu ari papa ndire hurumende chinotyisa ipapo kuti ati handiswe inganambombuda tori mbavha here kana kuti uri mhonde here because mumwe anotya kuonekwa fesi yakunzi handiri munhu ari kutsvagiwa here munoziva here kuti kana uri munhu wakaita chinhu chakaipisa ukatiza kuti tsvagiwa mapurisa anotora mafoto achidi vanozopedzera wakunamira kumadziko 100% pese ukaenda kumasitoro unoonekwa chiso chako chiri ipapo because unenge uri 100%. So munhu katikane munhu anotya kutorwa munhu anenge aine zvainazvo so hatizokumanikidze pamwe nemhosva dzako dzaunenge uchitiza garwe achipindura sekwama kuzikanwa neuyu nekuti garwe achitaura muno ane zvimwe zvinhu zvaakapa uyu mhosva ane zvimwe zvanoti akatenderana nani nemukuwasha wake pawakanowiga uko kuuzumba uko kuuzumba zvi anoti pane mazwi akataurwa neuyu anotopindirana nagarwe zvekuti zvaitaura garwe zvinenge zvichitohwidiniswa neupi neuyu saka kana achinge akuda isu piyazanzwa zvinenge zvataurwa garwe zvataurwa nagarwe asazoti makandidzvinyira nekuti ndiye anenge aramba kupinda kudai